Oyo, Makadi, hello and welcome to this week's edition of Trending Stories. Unfortunately, nasi chimoko chedu achipo. But anyways, isusu tijaramba chingwete yatinoita and hopefully we'll do justice and take you into the weekend in style mambo. Boy, wagwan. Zikufambeni. Ananaga. Mukupinda nedzipi? Bo tikoripo mwara kuti chengeta. Rangari sei wiki mazwano makazara pasi celebs mudara. Mukutrenda rangari sei wiki renyu muma streets mamuri sei? Wiki bo aiwa mwara kuti tira zvakanaka. Iye Jesu arongoramba mwana wakawanda. Arongoti chengeta. Iye Jesu arongoramba arongoti chengeta arongoti tira zvakanaka. So yeah, you cannot ignore one of my stories akanyanyondishoka pama stories andakaona. Ndakanzwa chinzi Mike Ketso na Endi vadzokerana. Then pasina chinguwa patazona Mike Ketso vapa Ola 7 vachiti no Endi muridzo irombe moti yasewiki no akatotengesa 4000 akazodai so. Atengesa 4000? Ndozvaita uronza akaitengesa 4 gida. What I think about the whole story ya Endi muridzo na Mike Ketso ndezvekudaiwo. You know Endi muridzo ndiye akatanga kuuya kwa Ola. Auya kwa Ola achibhatara kuti Mike Ketso adana Peter Moyo wakadai. Then obviously Mike Ketso pakaona platform andika. Waizotaurawo side rawo renyaya andikuona bozi inenge yaye kungoti kwakushudhana. Awana kuibata skill yacho. Inenge yahondo. Saka ini kusokuona kwangu ine ndika atanga napindura painzi naona Ola anga asikafana ngachizoma. Daidza Mike Ketso. Zvakaitwa na Ola zvazvo ndo chezvo nyika inofana kuswatanudzwa. Munhu wese anofana kudaidzwa. Munhu wese anofana kuuya. Zvikutanze mazodaidza munhu anenge bishu kana madaidza chi. No, munhu wese ngauye ku platform. Munhu wese ngaite zvinhu zvakachiziva kuti any day, anytime Sparks kana Ola kana ngodaidza chi. Munhu obva ataura chokwadi bozi isusu chatinomhanya nacho is transparency. You are professionals. Yes, we are professionals and we need to be just very transparent. So, tobva taenda pana Endi zvaitaura kuti ndakadana ndinga I don't think zvazvo necessary kuti azvitaure pamedia because after all ndimai mwana wake. So kuzoya kwaita Mike Ketso achizotaura kuti no mukomana irombe mukomana anotengesa mota akata sese but no tisingazoti kunyepere tichibva panyaya Endi tichingotaura nyaya in general iri kuitwa nezvimoko mazuva ano here yekuti kana varambana nemunhu vanonomufumura kumapodcast ikoko. No ndoyati kuti inini sa-content creator kana sa-podcaster inini whoever ane nyaya anofiwila kuti no nyaya iyi muZimbabwe inofana kutoaya inini ndinongompa platform andika ndinongomba platform yekuti aita se akwanise kuita se kuti ataure pfungwa dzake nemaonero ake anenge achita anenge aita se anenge ari bo kuona saka iyoyo bo but inini hangu ndoona kunge ine kakuda kudzikisirana mukati kakuda kushandana mukati so yekuti wewe saka wairambira uchidana neni if you knew kuti ini ndiri rombe ndakadhakwa waidi kungondiramba sei wazomirira kuti zvinhu zviitike zvega then wazotanga kuzvibudidza mani. Zvaida kuti pakesi ya Endi muridzo inyaya yekuti Endi wacho ndiye akatanga kuuya achitaura kuti ninge wangu anozodai atambodzoka napata sezaise kusvika uyo azouyawo saka igame yaona kunetsana wakona igame yaona kunetsana saka panetsana vanhu ndike vafanire kuhondo kana taenda kuhondo ndike zvokuzoti anzini azondirwa paziso waiti azvimekesedzi kana tiri kuhondo ndike munhu ari kungoataka yege ataka zvokuti anze akabva azotora chifaiti paziso kana akazobuditsa AK47 yeibuditsa tutu mabara azvichashandi bozi kwakuhondo. So idrama, you know maZimbabweans they drama. We are good friends. 6 na 9 but anyways zviriko ndo zviri kuitika. So Endi muridzo na ex-wife wake vakaratidza pane kakusawirirana karipo pane nyaya dzekunzi ninge irombe ningazodai so but then yakaposta kuti rombe nyika akazoposta kuti rombe renyika and stuff. It is what it is. Inini nyaya dzevanhu tu dzinonetsa manguva unowana wawese wozotanga unzi no monkey can separate us izvo monkey rure wandiwo ana Ola ana Sparks vaidedza vanhu kumapodcast.
no isusu kwana chi iwo makaseparata makadzokerana ndika tinokudeedzai futi kuti madzokerana kumaedika ko zvakazofamba sei kwaitino madzokerana after zvese zvamaitaura zvozvo isusu tiri kubasa ndokubasa kwedu I think vanofana kunzwisisa kuti isusu izvo zvekubakidza kamera tonzwa nyaya dzenyu ndokubasa kwedu waiziya saka zvavangofanira kudziva munhu ari pabasa pake kana kuti gadhi ari pagedhi pake umunzoti pakauya munhu usabudise pfuti but iwo wazovhurira munhu anga akapfeka mini zvisizvo something like that munhu anenge ari pabasa pake anongoita zvaanenge achiita and then moving on pane nyaya yacomic elder vanga vari kuinterview handiti already manama vanonga vachiti manama ari rigged manama zvinhu zvoita zvisingazooneka kuti zviri kufamba sei and then comic elder akataura something that is really interesting akataura akati akabvunzwa kuti kumanama munodawo here kunominatwa chichi akati no nyaya inonetsera manama ndeyekuti sitajaira kuti kuchikoro prize giving day yaingonzi ningi uyu Sparks uyu agona tikumupa prize yaisazonzi Sparks iye ndiye anofanira kuenda kune maticha kuti inini ndinogona chaizvo ndipei prize achiedza kutaura that criteria inoshandiswa nenama yekuti if you want to be nominated kunama you need to submit your works kuti vakuone and I feel like this also goes on kuna Japresa zivo vana Japresa vakati no isu hatite zvekusubmita kana musina kutotionawo hamuna kutotiona munoti chiinapo ipapapo the whole nama issue nama yangofanana ne-Facebook page yekuti unocreate iwoneka uchoose zvoda kuita zvepolitics here uda kuita zvecomedy here dasei kwabva kwati iwewe unongone maitiro ako anoda kuita ona every year ndiona vanhu vazhinji anocomplain about nama is not something chekuti tingatara nezvacho kana tingatochionesa chinhu chine dhiri especially mazuva angu inini to me nama zvangofanana nechiko ne-Facebook page karatatelicious handina power over ero handinaro handione you understand zvandikuita zvangofana nepage raniko kana ini ndotofananidza nepage nama vanhu vakuita zvinhu zvavo vane maitire avo avanoita zvokuti isusuka kutozoipa attention handika tisita kutotanga drama aiziya isusu tiri kuona kuti nama ikuita zvatisingade mawa dzakawanda netika mamwe hanzi machangamire ningi mamwe mahip-hop ningi mamwe mazimdance award machi vanoita zvavanoda kaorganization kavo kwavanonga vacreata vachiita maitiro avo avanoda saka vanhu ngavaite zvavanoda isusu kata kuzovapa attention zvafana inini handika zvafana nyaya ola yanga richitaura kuti ola ndaidza maikekesto kana dzanzi maidhenze wakambodaidza last time wotanga kuti azviite kudaidza vanhu vakadaro ingovhura yako podcast wodaidza munhu uri kuda wodaidza mabusinessmen uyo achitaura zvinhu zvine musoro aiziya it's not like Sparks andika ndiye anofanira kunge achiita seko achizokwanisa kukusatisfya vision yako iweyo nezvaunoona nge ndizvo zviri right Sparks ane maitiro ake ezvinhu iwe une maitiro ako ezvinhu une maona ako ezvinhu unongotenga tuma microphone ako nemakamera ako then utanga kutora masiwa utanga kutora mabusinessmen utanga kutora zvinhu zvine musoro imimi ikoko isusu tohedu tichitaura zvinhu zvisina musoro saka ndozvakafana nenama vanhu vakagara pasi vakati tisita kugadzira chinhu chedu tochiti nama tochipa vanhu mawadzi tichiita sei isusu bate vanhu ava tichavati ndo vasubmit saka but inangu I share the same sentiments panama because nama kwandiri nini I have a different example though yakafanana neaudience member wekwamaichisamba anotaura zvaanotaura maisamba vanoti vaomberere maoko mafungiro avo saka nama maitiro avo inini according to me plus according to me nama is not the benchmark yekuti unzi wakapenga muZimbabwe ikasakunominata iwe ingori wamaworks ako haina kana basa ukona kuti panama pakerese yakiller t haisati yambonominata killer t haisati yambompa maybe yambonominata to know but haisati yambompa kana comic pastor haisati yambowina nama but totoziva kuti comic pastor akatoipa saka ivo vane veyavo yandana yazvinhu gaya vaite zvinhu zvavo vaiziya zviri kwavari vakada kuti this year kuna manama ivayo zviri kwavari ndo vanoziva kuti mari yavo noiona sei kuti vaite chinhu chakadaro isusu tisita kutoita drama inini kuona chii zvafana nama yakuona ini kwandiri something it's a non-event kwandiri handitombozive kuti iri kuitwa rini ichazoitwa here yaitwa tiani kuapiwa apiwirweiko kone apiwa nejapresa asina kupiwa kone yasana seikona saka inini even pane zvinoitika
andikomende about nama nasi ngoti ndiwataura nezvenama saka nama akona chinhu nama is something like chinhu chavo chavakagadzira chavanoita zvinhu zvavo nemaitiro avo maitiro avo haafani kuti affect vane wei yavo yavandaa nayo zvinhu ngavaite zvavanoita ngavape maawadzi vanhu vanonge vaona kuti ndivo handitozivi kuti zvinovhotwa sei anozochuza vanhu anozofinaliza ndiani I don't know but vanhu ngavaite se kana vachida zvenama stereki vanhu ngavasubmite maworks kunama kana uchida nama what usubmita kunama kana kuchinzi pane anotaurwa naye kulanchi muenda munotaura naye kulanchi kana paine imi inoitwa azvii zvinoitwa ita izvozvo chinhu chavo ndomaitirawo avanoita you understand so basically tirungoti no venama ngavaite zvenama yavo isitokuita kuno so komiki ngaite maskits ake ari kwaari isusu tonolaika tofolowa kana kamanitizer utodya mari yake oenda kumba right you understand and then there's another issue munhau dzekupisa idzodzo Master H akabudisa 4 masong musi 1 ndo pakabuda yaShango pakabuda imwe yanga ina Nati O na Freeman pakabuda imwe featuring band member wake anonzi Anika pakabuda imwe yakazobuda paZim Celeb ndofunga ipapo wanga ari ega yanga ine ana baba eo warimo wachiactor wachita zvangu wachita so far mamanzwa sei masong Master H inini mamanzwa andaita chisini chemukomana EP mavideo ndaona pane yakaimba na Anika video rere rakaipa inyama quality inyama last and level rere kuti kutombotsvaka private jet ndinoshuta muita sese ipotomera tongotiwana push masina chibuda zvese on point ma one but I feel like pana song yaShango anokona song yaShango inonakidza iri bow I think ndo dance yatakatokuwa tichotero yoyo but ndinoona sekuti that type yedanzo yarowane time aisisi time yacho yokuti tinzwe mangome vana I want to bother them asi one thing angu chandakaona pasong is Shango andorowa no wandorova bantu kuti zvavana German ndokupa example yekuti zvaangofana kuti wandika weane zibhachira kuzinyama rawakarova kuchipisa kuti sini rako nenge riri nyama rinenge rakanaka but manje time manje rinenge rakaita seringe rarowa so like zvaitawa naZigo zvalast podcast atakaita kuti Master H ngati achiona ngasade kuda kuita iye ambassador wedanzo kuda kumirira time yakapfura ngaro music ine ma melodies anoigona takaiona chitorera ana chirima mumoyo akarova melody aizia ndo masong I think atrikunya noda izvizvi though pane tumwe masofters twakaita hake but I know kuti you can do better inini message yangu ikuenda kuna Mponda Sugar ndinyatsotarisa ndakatarisa kamera Mponda Sugar Master H pa YouTube ane 80,000 subscribers 80,000 subscribers it's kana kuona kukura kwa Master H akakura pa akatanga kuimba na melody tuma afro tuma chichichi anditi nguwa yese yairwa dance iyi Master H vanhu vaimblutika but pakatanga kurwa so music yoyoyo ndopa wakatanga kutirwa vanhu vakauya I'm part of those subscribers takauya because takanzwa new sound ya Master H ndo yatakavinga mukati pa dance tichapezera takutiza musakangana chinhu chakaita sei chakaita kuti chinhu chisvike pachakasvika ichi ndo message yangu na Mponda Sugar rangarirai kwa makabva rangarirai kuti those 80,000 people vakaya kuzoitei ipapo izvo tichiri kuteerera because pachine hype yaya but manje hype inopera gospel rikatanga ngofamba chinzi dzokera kuzvidhanzo zvake zvezviye vanhu vakutanga kutoblutika vanhu vakutanga ini futi what I know kana zvandangowedzera pana Mponda Sugar Mponda Sugar ina manager Lady Squanda I'm one of my managers in Zimbabwe munomu Mponda Sugar is one of my best managers atakambosangana nawo zvokuti top 5 chemchema arimo manager anoziva zvanoita arimo and akapenga but I think Mponda Sugar ngabatsire artist kumborowa tuma melody izvi zvake izvi zvikunakidza zviri boa hatingati zvinoboa but zviri pa moderate
pakati nepakati hatizviti zvinonyanyanakidza stereki hatizviti zvinobohwa isong yekuti ari pakati nepakati isong yekuti unokwanisa kuteerera it's okay but isong yekuti painobuda nditi unonoteerera kuti master ichabudisa but you cannot go back and listen again ndokunozobva mamillions aya ma-restreams atita kuita tanakirwa nechinhu but seapa pandakaona masong esaya ndakaisa ndakamateerera and ndakasiya ma1 view but kuti ndizodzokera ndinosvitsa mu5 ndinosiya 5 pamaviews handichakwanise because haisi kuzonakidza zvokuti ndoda kuramba nchidzongorora ini nangu ndakanakidzwa nawo masongs but I think I prefer Master H anenge achirova wema yetu maafro nengirere and then right last week yanga iri Valentines takanzwa muchiti Valentines day kushaya ndekushaya but asida kutaura nezvevalentines pana akatochema asi pana akachema pane vakachema vakati ndichaprofita ini go deeper papa alright so here's what happened there's a thread vakatendera pasimcelebs pachinzi ipo vanhu vachicomplaina kuti vakaipa wakomanaapostwa pazimceleb is now trending because sinjapostwa pazimceleb I think it's now trend sinjakutotrenda zvekutodaro especially painstagram nakirwa neinstagram no and also what I've realized is nyaya vanhu vakutonozvitsvaga pazimceleb even mamwe mablogger akutoti akaona vanoti mapage that is kana chingori interested nechi the Instagram but vanotonotsvaga tunyaya wobva wazoreposta chozotanga kuramba chingoita sechitendera but then inyaya yatokutaura nezvayo vanhu vaitaura pane umwe akanyanyondinakidza ndeyekuti akati no ndakaspenda 1000 ndichitengera musikana wangu magifts ndapedza mutengera magifts ese wayayo akabva nditi ndikuenda kumusha ndikuenda kumusha then vandazosangana naye kuGem3 mumwe anditi mumwe akati ini ndakamutengera zvinhu zvakawanda akatoshora andakamutengera chocolates chichiti masnacks then vandazosoka wine hanzi vandanzi pazvinhu zvese zvawatenga izvi chinhu chega chitori bo iwine zvimwe zvese zvimatengera yenyu masnacks evana mumwe aitiwo hanzi ndandatoodha mota ndichida kutotengera munhu mota then Valentines yacho aingosvedza saka ndakutofunga kupa hangu sister yangu mota yacho I know inini panyaya yevhale nyaya iri tisiki pakuti zvese izvozvo ndezvekushaya zvese zvawakaita zvese zvawakasangana because vakapinda mune zvinhu zvekuita zvekushaya so kana uchinge wapinda mune zvinhu zvekushaya zvinhu zvausinganzwise zvabva kupi zviri kana zvechimbori chiko wai wazviita wangoteerawo mhepo munosangana nemahwani echi ini handina zvandakambotenga handina zvandakamboita sei handina mahwani andakasangana nawo saka Valentine yandikushaya saka handazo ndikwanisa kutaura zvakawanda about vese ivava nyaya yangu ndeyekungoti vakaita zvekushaya saka vanosangana nezvinosanganikwa nevanhu vanoita zvekushaya exactly alright ini nhangu chandangotaura nechekuti kaona watengera munhu chinhu anditi obva aratidza kusava grateful whether iValentines whether ichii kana chiri chikafu ingotora chikafu chako udye kana iri mota ingotora moto yako udrive kana wanga wamutengera maybe zviri gender specific maybe mukadzi wamutengera maybe maunderwear nene ingonotengesa udye mari yako because we cannot tolerate vanhu vari come and join us to cool it down we cannot tolerate vanhu vari ungrateful and then moving on seviki nochifayo varamba kupera varamba kubuda mumatimelines edu recently vakatengera mukadzi waDembo vakamutengera Fortuna then vana 2 vaDembo vakatengerwa maaqua then pamusoro pezvizvozvo ndobva mukadzi waDembo vapiwa 50,000 cash vanzi 50,000 cash iyoyo ndiye kuti mutange business or mutenge anything chamukuda chekuti kuti muwe nestable income and vapazonotaura futi kunzi 50,000 iyoyo ndichakupai security chafamba nemi kusvika mapedza kushandisa 50,000 yenji iyoyo kuti kuti musabirwe kana muda une deposit kubank kana mune zvamuda kutenga pakamira seya ya big up Sevik now big up Sevik now you know nyaya Sevik now zvakafana kuti takangoziya kuti shushu pana kona Kwame Nkrumah na chino pane chicken slice kana pana Fifth Avenue pane Nando's it's not something chino kuti wakazopfura napo kona pane Nando's shamsi kuti pane Nando's you know saka munhu wekutoti whatever zvavaita
it's not something like chiramba tichishamisika and stuff aziya vakatopenga pastera yavo and Mwari ngavaite zvakanaka because principle yekupa vanongoreceiva and zviright we need mwana akawanda anenge anase weekend because I believe kuti tine vanhu vakawanda nemari level yari but chavasina ilevel rekupa serina weekend so ngavangoita vari kuita weekend and we need vamwana weekend I'm sure ndakazosimuka ndakaita mari ndite zvakanaka zvandakaonawo zvikuti kuna weekend I'm going to join change chibatsiro shirikadzi nenherera nekungobatsirwa ndiroona vari anofanira kunge vachibatsirwa then ndombonzwa vanga vana vachinja vachiti ngavainise mari yokuzvipatara chitiriri andikona but still vanofanira kuti vaendese muchipatara if kana vachida if kana zvichiita because zvemuzimbabwe manje you'll find kuti unoona kunzwa kuti zvoni ukaona pane land andika haunoona kungotora kana isina munhu andika but paunozoda kuitora manje wozotanga kunyatsonzwa maprocesses anoita se anodiwa kuti uitore land iyoyo ndo paunodzidza kuti ninika you understand so I think weekend andika maybe kana zvichiita kuti watore imwe mari vaendese kuzvipatara like zvotana nema-comment section ngaendese kuzvipatara ngati kana process yacho isina kunyanyooma muzimbabwe muno muchi chinoyanyanidza paperwork mudara pamwe pane zvinhu zviri mheno zvazvingori kana maybe zvinobva zvapolitical here ameno pamwe ndo zvavanotya and stuff tofanira kumbonzwa side ravo in terms of nyaya yekuti nemari yavo ichimboenda kumota nemari yavo achikwanisa kungopa vanhu maindividual but asingakwanisi kumboendesa mushonga kuzvipatara maybe it's because pane zvinenge zvichiitika behind the scenes zvatisingazwisise zvona like example ndangokuudza kuti pane zvimwe zvekuti ukanzwa uchinzi no Kingman unongoda kungotengayo mombo uchitengesa paunozoenda paground wozonzwa process yacho woenda ukotsvaga polisi hadzifambira 5 yosvikirwa na5 inadzo and stuff this video ndaitoona ndaitaura nemumwe munhu achiti no ndakangonzwa kuti ukatenga mombe ukatengesa unoita mari kusvika musi waunozoti gani munotenge mombe nditengese ndopaunonzwa maprocesses acho kuti dai ndangudya hangu mari yangu iyo si ozvona pakunzi mombe ifambira 5 pamwe wabva kuitenga na5 ozonzwa kuti maybe pamunodzitenge kwacho kunozvikadeyo dzinzi umbotanga dzapiwa chikafu chakadeyo zoda license yekufamba nayo si obva wazvika pakona saka nyaya isingori pakunzi ngatore mari aendese kuchipatara maybe pane zvakawanda zvinoitika pakati apa but this is Zimbabwe we all know Zimbabwe kuti mapaperwork maprocess maybe kana kuti maybe zvinoitika but zvavaita zviri bo and even zvakadaro tine mamiliyoni akawanda muno muZimbabwe munomu vanokwanisa kuita se kupota vachitawo chipini kupota vachita chipini maybe mumwewo anonzwawo tsitsi kuzvipatara mumwe anonzwawo tsitsi mumarodhi mumwe anonzwawo tsitsi nezvinhu zvakangosiyana-siyana tine zvakawanda zvatinoona ngezviri important zvakasiyana-siyana nevamwe saka vamwe vanongopindawo akangoti mari chimboendesa mari yacho kuchipatara chimbonobuilda zvikoro chimbonoita but you know my problem now is vanhu vanowanzodaro vanonzoti ngatiendesei mari kuzvipatara panidase aumbomona achimbozamawo kutora ngatimbogadzira GoFundMe yepari nyatwa pembe iye haana mari but haasati amboitawo that effort ndisaizi kuchipatara kwakaipa zvoshuwa my guy ini ndine hama yangu ndakabva kuperekedza ikoko kuchipatara ende ma1 because tutazve kuti waenda kuchipatara iwo wandika unosvika kuchipatara iwo wandika munhu maita accident amutona mari accident tazva accident but kuti mubatsirwe mutesese munofanira muchitenga mishonga mega muchienda kudai mutenga zvikudiwa kuti zvitoitika iziya saka muchinge musina mari you find kuti pakanzi pari kudiwa kana mushonga wakati imi kana musina which means zvose zvotombomira ipapo motombotsvaga mari saka ndinokutoenda kwakashata I only realized now dato manje ndazoitawo hama yangu yange yarwara kuti pari ndaitofunga kuti it's normal kuti pahospital panenge pasina pharmacy pahospital imimi zvamunoita munongonopiwa maprescription monotsvaga kunze but then recently ndopandakatozindiswa no kune zvimwe zvipatara unotosvika mushonga wotopiwa zvese wotopiwa ipapo I didn't know so it means kuti pakatoshata zvekudaro because ukaenda kuparinyatwe unongosvika kunzi right muri kurwara zvakati alright panda mushonga yakati chende motenga mushonga takakumirirai
maybe emergency pane pakaipa. And then speaking of those emergencies, recently last week pakaitika maaccident emabhazi akati and imwe yacho yakatorizita tichirasikirwa nemumwe munhu watinotoziva tese, itori shamwari yedu, itori munhu watinoziva, itori mukoma wedu. And it seems like maaccidents akuramba achiitika, itori kachain kemaaccident akuramba achiitika. Ndizoti pangaitwe sei kuti tiwanike tichiwana zvinhu zviri less, zvakadaro zviri less? I think my intercessors, we have men of God, anofana kutibatsira kunamata, because I believe kuti zvinhu zvacho maitikira zvine zvichiita something chiri spiritual, kuti masatanist and stuff anonga achitoda ropa aita sei from manzwi atinoita. So we need my intercessors, we need my men of God kuti vanamatire zvinhu izvozvo. Then paground, hapana vanhu vane dzungu sema-bus drivers mukufamba umu. Unatsoona kuti munhu akazadza vanhu 75 vanhu, pamwe pacho paari kupinda soka, kana imwe speed yaari kumhanya nayo soka, kana pamwe paari kuovertake soka, apamboiti. Saka I don't know, dai Mwari vatibatsira, but vakomana vari kuuraya vanhu. Vakomana dzimwe wamba kuti mavhidhiyo toona so vachitodzingirirana. Vachitotsiurwa nevanhu vari mubhazi. Vachitotsiurwa nevanhu vari mubhazi. Vazokuona kuti kachimubhazi mune vanhu vakasiyana-siyana. Mungandozvifila kuti mane mafamba kuita bhazi kai tinoona pana. Otirai kuudza driver. Pane this video ndakamboona madza wakazanga kukumbira munhu akaita kuruwa muta kumhanya so. Hanzi mukwasha akati kukumbiwa. Munhu yanenge akudaroka just suppose maybe angofinirwa kana maybe nechange ye50 cents. Kana nechange ye$1 kana panhu anamba kubhadhara. Wakanga wamwesa wabhadhara. Kati wangotsiurwa kunzi samwe arusamhanya. Then iwe wakutaka kuruvisa munhu zvakakwadza vanhu kuti nini handiteereri. You understand? But accident painoita hapana munhu wesimbi. Ende madriver acho ndo anotanga kufa kazhinji because ndiwo uri kumberi pambatandorarama. Maybe nguva inenge isati yakwana ngati Mwari vanorarama hamene zvinhu zvinoitika, but ngatitirayewo kuti tingoitawo zvinhu zviripo. Ngatitirayewo by all means kuti usakonzeresewo kuti imwe mhuri handika ishaya chekudya just because baba washaya, just because mai washaya. Saka fungowo mhuri dzavo, fungowo ana mai wangu anongwana ana mai vari kutorwara, ari kuzama kuti aende kuSouth Africa anogasile kuti aone mari yemapiritsi akwanise kuti mai vararame. Safungawo zvese izvozvo usati waita reckless driving. Fungawo zvese izvozvo, then usati wasimuka namatai wakomana. Namatai wakomana, andika namatai, because Mwari vanotitira nyasha, Mwari vanotinzwira tsitsi, Mwari vanotikomborera, Mwari vanotinzvengesa. That's all I can say about Nyadzi Mabasa. And then just in addition to Gutarot, I think also there's need for my systems anogadzirwa kuti tinyatso make sure kuti vanhu vari ku overspeed. Because mumwe musangona overspeed akasita accident, vanhu vanofana kubva abatwa ipapo. Zvinhu zvazvosvika kwazvasvika. So I feel like there's also need, we are now in digital age yekuti muhighway mufana kungozara makamera yekungoti bhazi rikangoti ranga chifamba above speed limit. Vanofana kufesa ma-consequences ekufamba above I speed think futi uri patiri papa ndika hapana here masystem angagadzirwa like nemaengineer atinawo muno muZimbabwe munomu asotora maengineer kuri hapana here system ingagadzirwa yekuti kana chinge iri company yebhazi andika company yebhazi yoita tunhu twavanoisawo mumabhazi avo so that vanokwanisa kutreka kuti bhazi rinenge chifamba speed yakadaiwo. Then panoitika zvinhu zvakadai andika driver anofanira kutoziva kuti ndikuonekwa speed yandiri kufamba. Then driver anofanira kuziva kuti ndakafamba speed nya ndakasata accident but kumbasa uko zvapera. Company iri kumonita zvinhu zvayo andika but panozoita overall board. Exactly. Waiziva overall board inomonita kuti kumabhazi enyu mari kumbofamba sei. Timbotaridza kuti mabhazi enyu mimi for the past week anga achifamba sei, anga achimhanya sei. Chichitika paitika accident yaitika sei, anga achimhanya speed yakaita sei, so that makambani ndiwo anofainwa kana ndiye anoiswa pasi peshamu, so that vakaona munhu wavo achimhanya vega vatoziva kuti aya mawana aya kane government kane board yeah, I think izvo zviri right. And because vanhu vari kuzoiswa pasi peshamuka vatourayisa vanhu, vafana bhazi rekurayisa vanhu 25 rere razoiswa pasi peshamu but vanhu vatofa
kutori nemhuri dzitosara dzitori nemavoids, kutori nevamwe vana vasisina vabereki tozoisa zvadaro. So I feel like there's need for, prevention is better than cure. Ngati make sure kuti we prevent these things, and I just appeal to the authorities kuti pada kuti pagadziriswe kuti tigone kufeswa ma-consequences before upenyu hwevanhu varasikirwa neupenyu hwavo. Right, yeah. Last but not least. But last, before tapinda palast, ndati mbodaidze Nkurupfungwa. Nkurupfungwa ngotiro kana ka one number. I feel like pama-trending story takushandisa this platform so that ngoya kuma-trending story but vanokwanisa kuti vamusanganawo netalent. I think ngatidaro. Ngatombostop toisa Nkurupfungwa. Ngatombe cool. Saka guys, kashoti break tutapinda kune kupesira. Woyo. 4. So when you think of doing something professional, make sure you do it professionally. International. Munzwisisi wo uchenjeri. Munyori wezverevo. Mukurupfungwa, pfungwa mkuru. Wachano, ready, dedivavo. Kungi Johnny English, 100% Zimbabwean Cape Rich but bow. Kunyangwe nema Swedish, vachatora ngoma dzangu voita publish. Good morning say, am I surprising? Pure English familiarizing mazvinzwa. Straight no compromising. Ndabva kudara handis up and rising. Anna, Ananias Ananganisa, Anna, Anabolic Anastasia, Anna, Anambra, Anamofika, Anna, Another Anna, Anashe, Anakaseiko, Anna, Analytic and Attorney, Anna, Anani, Anamira Papi, Anandamide, Anagrams. Boom, ndo zvandoitaka nandafunga kumhanyisana nezvivafana zvakajunguluka. Kana manga mawana vari kukusimbisai tambirai kure munokudubuka. Well, I am a certified writer, ndaipfekedzwa ma-sanctified diaper. I'm not that insane but kinder. Are you ready kupinda hondo netiger? Hapana chakamachua pakuva machua, ndosaka ndichitange mwana mudiki. Pane vanobayiwa pandotaura shuwa nekuti pfungwa dzavo dzichiri wiki. Ngoma richichaiwa nekakomana kano mwe rabva ratoita wiki. Sekunge kunaiwa kamwana kachinchema nge unotopinda mchiki. Oyo. Ndangoti mngwena wanangwerese wangozoti makaipa. Isa. Makaipa. Amoti mama pedzere aiwa. Masina ninga ari pakawanda. Kana turi kufanira kukontinya tinongokontinya. Yes. So nangopesa reti. Muchenjeri. Munyori wezverevo. Mukurupfungwa, pfungwa mkuru. Ndakapinda more than 10 machechi ndisati ndatanga kunzi flexi echi. Faith nereasoning hazvingamechi, ndo maskechi mukurupfungwa. Takapinda chechi kusati kwane mapasta anoparidza shoko nema-wardrobe. Ezvinovosimbirira kushora marasta havana kukwana unge crop top. Continue nema trending story. Yes, I. Aiwa blessing. Yes, because kana tokuona matimu ya matokana kudaidza. Yes, I. Aiwa blessings mkuu.